People, CDC guys, how you? Hey, hey, hey. CDC. Hey, people, how you guys? How's your Tuesday? Really boy, people. How you? Hey. Janet Chimera, VCC, Peshima Jindu, how are you? Alexinya, Zo, Precious, uh, Precious Chiguru Shamala, how can you punishment? Ndakutokubhlogera izvozvo. Precious ungandidaro herewo. Precious pinda mulingi undidedza kuti tsotsi ndinyatsoona uchivhura muromo kuti tsotsi. Let's Lumiere, je dis Melo, Meloris, je dis ici. Guys, kuno kukutonhora. Yo, it's very cold, guys. Extremely cold. Yaisa linki. Uya nyasondiudza nemuromo wako uchichamatsotsi muhoro. Ndinokudavira zvakanakisa. Margaret Ndamba, Odisei, please say Kwamuri guys, how are you? Oh my God, thank you everyone. South Africa, to me a message, you're like, oh, where are you? Inviting you for lunch, inviting you for this and this. I'm actually excited, guys. Something I wasn't actually looking forward to, but thank you very much. Kune vanhu vese vari kunditumira mameseji nevamwe vari kutiwo maybe vanenge vada kudyawo neni lunch but maybe because of the distance ndo panenge parikuti issue maona manje but thank you very much ndiri kufara singamboiti guys. Thank you South Africa, thank you everyone ari kuzonditi alright kana iwo usida kusangana nesu chitenga Coca-Cola nedrink. Aiwa, thank you, siyabonga, ndatenda zvisingamboiti. I wasn't actually looking forward to this, guys. Ndiri kutoshamisika ndichiona vanhu vazhinji vachiondisenjera mameseji vanhu hobo, guys, like it's a shock to me. I wasn't expecting that for real. Hanzi vatorwa zviri kuitwa kwai uyu aiwa kuti ukova zvirisei. Where are you in stay? Ndinongofamba like ndogona kutokuudza kuti nhasi ndasira kuJamestown kana ndasira kukati but kwandiri chigara kune kuri kuRandburg but ndinotenderera zvangu ndichimboonawo like hama neshamwari ndogara kuRandburg ndo kwandiratsogara ikoko but ndine chingotenderera. I love you, Cheryl. Yolanda, ndandisina kutombokuona. National, you say, Darlington Mafadzavana, how you? Margaret Ndamba, nice sister. Thank you. Iwigi ndakaipiwa nevanhu vanoita zvemawigi. So guys, link racho ndatokana kuritora papa but vanoita mawigi akawanda. Timosa chimbouya muno shamwari, I miss you. Hazina vimbai chimbouya kuPretoria. Yes, I think I'm supposed to come to Pretoria, but I'm not so sure yet when exactly I'll be in Pretoria because there are like two people who have interesting things they are doing right now, but then we're still trying to figure out kuti
tonoonana nawo zvemusi wechingani maona manje tizoti tichafamba sei, but kune 2 things I have to go and actually see first. Toona kuti tikwasaita video here. Pane zviri interesting zvandaratidzwa hanzi nhasi tiri pachitchat, nhasi tiri kungotaura hedu nyaya dziri ngori general nekumbotendawo vanhu vari kuSA who are showing me much love actually. Okay, hanzi looking good, thank you Support Tracy Nyamaropa. Brian Mugo Chikaya, aren't you the one who's always asking me about nyaya kuti hanzi ukudzokera kuThailand when? Brian, I think I answered this though. Hazondoramba ndichidzokorola here kuanswer guys. OMG, happy family, happy family, happy family, happy family. Happy family, what's good? Happy family. Hi. Happy family, are you for real? I'm on a happy family. I'm not even joking. I'm angry. Sorry, Shema. Dini ndaisupplya vanhu kane pipe like my family. Saka andisisiko kumba waona. Uko uri kupi apa? Saka banda kuchikoro. Kokuenda kuchikoro kupi? Wasa usiri muzimu. Ndiri muzimu, but I'm now staying with another family, which is not the happy family. Aiwa isozotaura kuseri because ndokungana tone confusion, but totaura kuseri. Okay. Alright. Otherwise, kuri sei? Kuri bo. Mazano kuita makeup yakanaka, ndiana ari kuitisa makeup, ari kuita makeup. Paper champ makeup. You are looking for these days. Even more for less. I mean, don't make up. I was at this position. Nobody else now 2 minutes. But otherwise, Sandra Samson, she say, Esse Mamoro. Jiri bo kurisego. Bo. Kuri kupio. Ndiri ku Cape Town, nditumira zvamuri kuzora sikana. Crazy. Manje make up to Manje make up tutorials here guys. Ndiri kugeza masaga. Ndodawo masaga wayo. Uri kutazani papo, tienwa kutaura naye padivi. Ndutaura nemi. You, Vita, but I'm begging you, cannot be a kunoga. We have to teach Shongopara, Banaba. Analysis, please. Okay, Tango Gusurida because I just put the angle. So Tango question was Nabas like Dabu Eda. Hey, Vita, listening. How are you? How are you? Zibo, Jisi. What I eat. Precious, I said, I'm Mosa Membo Mosa, Tim Mosa. Tim Mosa, go get a Blake. Cheiro, não sou um joga. É bom. Cada só um doido. Tudo bom. You said Tim Mosa, but do it. Precious, you are glowing. You are glowing, my sister. Glowing. Kusua, Cheiro. Me too, ndakusua. Uchandidedza Germany. Wewe kuno kuvaskana. Kupi. Europe.
Nekuno, I will host you, my guy. Let's sponsor Sherambo Yakuno. I will host you. Iwe. Pane vanhu vadona vazhinji apa. Unobaya link iri. Mire pane vanhu vadona guys kawana asiziva kuti chichaitika. Mire ndivape link futi. Otherwise kurisei kuchikoro Timhoza. Kuri bhosha mwari kungoitawo stress chingotatarika chienda but I'm okay. Oh, that's so sweet. What do you say? You're glowing. Follow mobva mapinda ndo mapindira munoita Brian Mugomo chai. Precious chindidedza kuti tsotsi wachititi tsotsi taura tinzwi. Aiwa, it was a slippery of a finger. Namaya pasiripo. Slippery. Yeah, my finger slippered on the wrong pad. Precious you wakutirikira. Precious wakuda undipirigudzira zita ndakakupa kuseri uko wakuda undidedza nave iri panapa manje. Ina ndipererwi ndinotsvaga rimwe zita rokudedza naro. Ndeipiko beautiful. Yeah, Precious. Yeah. Wati? Ndiri bo. Chimbomhoresa na Timhoza na Shane. Chimbomhoresa Timhoza na Shane. Timhoza. Uri dosta renyu here. Eh? Na iwe Shane here kuti Precious. Ndo zita rangu. Na chimbomhoresa Timhoza na Shane. Ndavakwazisa wani ndati Shane na Timhoza muri seiko. Tiri bo muri sei. Zita rangu ndiroro. Okay. Kuri sei. Bozo good. Hey, boy, how are you? I'm good, and you? Jenny, baby. Baby blessing. He's Bule ndakakuona kainoziva. Anowashona? Anoinzwa. Iwe bule ndakakuona ani munogara ku. Bule ndisaka. Bule wacho nokutiza sei newe bule. Pepe waiti pepe. Right? Bule. Bule uri kutaurira kuti kushama muromo chete nandichakunzwini. Ari kunyara bule uyu. Ko unogosvodani handipani zvimoko zvega zvega iri panapa. Asi kutaura. Unosvodani ne. Iwe Shema, pane zvimoko zvega zvega ndiri chimoko here. Oh my goodness. It's good for time. You want to bot it? Need a people what? Oh, yes, slipper over time. But you are goodness tell my baby. It's like a shop of banana. I saw this baby. I think I said I wouldn't. Shema. Panema, pane something behind mazita tinopiwa iwaya. Saka ukuzama kuti Shane manje asikunzwike. Shane ndatombomubvunza kuti saka the happy family ndinozoiona here kana ndasvika kuZimbabwe newe tamboitsvaga happy family asandaiona kaini. Zvakuitika andiziye inini andichagare kumba kuya. Saka ini ndingaita chemofaya waona. Bye, Sharon. All right. Bye. Ati bye ndopi nditi Timhoza. Yes, bye Sharon. Ndakunda mashops kovhara na9. Ukuzoka tiri kuZim. Hi Shero. Now in September. But mina ndikakwanisa kuya because ndaida kutanga ndoda kubaiwa vaccine. Apa vasikubaya zvekumhanya. But ndikabaiwa ndoya September. Ndokutsvaka. Because ndikasabaiwa vanoda kuti ndiite test yachona inodhura. Inoita about 140 euro.
test yecorona yandichada kuitwa uchicheka schedule kuti schedule yangu yakamira sei maybe damati I know my guy. Ndofana utofita schedule yako ikona. ndoenda ku September tichiona ku September okay. Love you Mashemani. Bye. All right, good night. Anatani Millicent. Ndiribo kurisei. Ndiribo kurisei. How are you, Cheryl? I'm okay, dear. I just wanted to say hi, bye, and good night. Oh, that's so sweet. Okay, thank you. Thank you. Apana shikuta mdotaura. Ina kuganiso guys, ndangora uzochinje ipenyu then ndorwa pasi. Urikuchedza sehowe. Ndikuchedza how though? Ndikuseva data. Kuseva data? Oh, and ndozokudzorera zita rako manje. Well, my data. That's a question. Ndikuseva data. Kuzimi ndowaneshirwa ma-hours. Apa ndenge ndamboita borrowed data. So ndechimboseva. But anyway, ndakuda kuinda hamino 20 minutes. Masango akutanga kurwadzira nhasi pamwe hope handizivi. Ya ndofunga wakane. Zenzile amaya kuyabva yauye. But ndosvika pa 20 minutes ndova ndakata live guys. 20 minutes. That's how 3 minutes ndova ndakata. Zenzi my love. Zenzozo. David. I'm fine, Zenzi. Alright, Iribo. Thanks, Totala Kusenshin. Okay. Diribosha. Darling. But guys, the window and I live young 20 past. Not 20, I think in 3 minutes. Raphael Mashiri, Ansi, long time. Oh, long time. What you go Zenzile? Precious Murisi. They've got blazes. Arise kwa malevo. Kurise. Ari hai. Very good. Kana malevo are hai ndimi vanhu vandoda kutaura nemi. Shero malevo ako arise. Wakundibvunza after 17 minutes malevo zangu arise. Usiyezwewo. Awusinandinzwa newe. Ndobuliki iyoyo. Sorry. Love. Aswapuwa gift nasi. Ndepe yako. Asi baby wangu outside nasi. Kwenda baby futhi. Aiwa unoramba kana. Otherwise how are you? Ndotobva upinda padhena apa utaze. Zvibhosha mwari. But life yangu we end at 1 hour menu, 1 minute something. No, it's okay. Otherwise, could you say where's it? Kuri bogo wakuda kutanga undifunza nasi sababa. Aiyo, kwati pepe takataura pa WhatsApp ukasazonzwika ukabva wakati. Ini wakataura nini pa WhatsApp? Pakoye WhatsApp zvipa. Ini ndine namba zako. Ndinoziva. No, anyway, it's okay. Yes, Zenzile. Zviri sei Walimbi. Apana, koma precious madi. Boze kuti arise malevo. Chikoki. Very good. Ndeni kwa kutaura kusaidu. Wamboona rujebero. Ndine munhu ari kutaura kaiwe. Vanhu vatori vanhu kwete munhu. Taura. Ndinokuwa nasi. Varutoti kwai hanzi ti edheo ndikuti ndivati vasei chekusaidipo upika foni
Mupe phone. Uti wane. Hey! Hello. Did Hello. Mushe Christine. Oh, mne makatasa kuno kwandiri kanditia so utasa. Hello Shema, how are you? Did bo Christine ko? Kuno kuri bo Christine SA. Ndandazviona ka wala sita apa padola ndandazviona. Zero, what's cooking? Ndandati ndingonyarara zve wanetsa. Iwe ngoda kuvadyira musaga kuti vaita. Kwakanzura vadyira musaga kuti vaita sei. Kwanzi once guys anziwo kumbobuda ndipinde mu live stream neyangu. Vakuto subscribe. Go subscribe tuzvitenda. Taura hako toda ma views avo kuningirino. Kuma YouTube. You are the best. Ndiwe chete wega nyangwe. Unazva zvinoita Jehovha musikuedenga. Ndiwe chete wega. Wanotora naye painternet zvino WhatsApp but asina mvura ndechero. Timbosangana naye Market Square. What kind of a personality is that? Alright, chero ndoda kutumira mari mangwana omboenda shopping. Let's not think about zvinhu zvakawanda here panapa. Zvinhu zvedu zvese zvinongogara zvine maproblems. Totaura kuseri alright. Problem. Iwe uri problem. Wala si in real life I think utori problem. I think ndiwe mfeso wokuti ukafuta kuti ukaenda naye out mapedza kuti kwamba wati pay your own bill. Iwewo wakafita wala si ndina ndangatidzokere kumashure. Wala si birthday present yangu yemuswati 29 March iripi. Ngatangire ipapo. Adzokere sure. Problem yakuti iwe ndeyekuti haunifungidze zvinhu zvacho. Iwe unozongoda kundifaya chete. But inini ndichikudza kuti unondifungidza, handifungidze. Wakauya iwewe panacho ukasikoskida. Ukatiza waona mamonya usina kumbonitsvaka. Wachidzokorera? Watichi? Ndati wakauya iwewe ukatiza waona mamonya usina kana kumbonitsvaka kana. Iwe ndomunonzi murukasi pano pasine kudenga. Kuiwo zvatetaura kuseriwa kuyeri nazvo pano. Unozviziva. Tatozvinzwa. Iwe ndiwatanga kunon'ona. Iwe haunditsvaki. Iwe unongosvika wabva watiza. Vanonon'ona but une level yekumira. Haufaniri kuita competition. You can't compete with me. Like my baby ndo zvatitori. Madzimai tinotokonya. Kusvika wanyatsanzwa kuti yes, iwe unongotori necompetition yekutokonya. Nambe competition. Ini ndongoda kuuya uchidzwa chete kuti wazodii paya. Uda kufadzani kuti uzvizikamwe ndakatiza mamonya. Yawe ngakona kutiza mamonya 10. Ndingamirire izvozvo. Ndakatiza ini. Ndo timu rangu manje re. Hapana kuti timu Pepe ndiri kunyemereka. Guys makamboya vanhu vekuti wasvike Pepe wanzimira pashi apo wamira pashi Pepe. Pongobuda utongobuda muzimba kayo. Ari mutsetse memwana ari mutsetsa kuita kureba kuenda mudenga. Ndakanonyepe kuchibirira izvozvo. Kana wala sanza button note. Basi. Ndotomanda mazimusango hati kudaripo. Vongosvika bwamira pagedhi vakatasa kutatiriwo. Ndikati ndingamirira chi tombuzwe nezvivanhu mazikuimba yese vanhu ivavo kasikazi kuti kuna vanhu vakasimba kudaro. Asi wakatotiza zveshuwa. Haasi kunyema ndakatizei 2 weeks ago. Ndoda kuedza kuona kapicture kachona uchitiza. Ndakatanga nenda kumhiri kwerodhi ndodafunga kuti kuda wachapera ndochizotona kuti ndakamira Pepe kumhiri kwerodhi tongwa ndindoga ndeigondetongetie pasa oona manje vanati kokana ndikabudisirwa pfuti ndikanzi jujujuju nayo pano nganoreva nhema afuna akati mukudzei hatirowe pasi
Ndiro pasina mukudze amudasha mwari stainless. Naiwe Shero ndambokubvunza something. What? Oh, Abdul wakamuona here kwese? Oh no, I haven't seen him. Ayo, Abdul. Achauya over my life hangu. Abdul anogara kupi? Aita anogara kupi? I think aita ari muJoburg. Joburg yakakura shamwari wangu andiunyebera. Johannesburg is huge. Ufambe kuJohannesburg. Ugona meno kuti this time when ndichingooneka fiyeke kutoenda kana kungena nepakati ndambokunzobonza kunzoko. Muna ndakakushizira chekupa manotsi hobhoka ekuti kungena nekapakati ugona kuti wewe unogona kuzaya ubva kwacho. Ndakuinda. Wakuenda? Wakuenda live? Kutaura nanachiyema kudaro padivi pako. Aiwa, unoda kuenda iwe Shero? Baba, ndakuenda live guys now. See you tomorrow. Wakwenda kupi? tokona mangwana. Uri kuenda kupi? Wakwenda kupi? Ndakakubuda palive naiwe dwe. Koinda? Neta, like nhasi kukutorora ndofunga zino rangu revende ndokuda ndori kutohwisa zino rangu iri. Ndiri kunyasa kunzwa kuti kichi kichi kichi. Mazino iwe usamboita. Une vende papi futi? Wangosina kuti une mavende futi. Saka zviro zvinoita kuti usandidero naizvenzile. Aiwa, tofana unoita kuti paiswe zino, hatidi kuti pagare paine gepi. Ndichatori zino racho ini because ndokumatadza padzika. Mazino anorwadza aya ndemachokoletsa. What? Ndakabewa Hatichatenga machokoletsa acho. Kana wakunzwa nzara totengera malemon. Trustable. Wakapinda mushopu wozvitenga wezvachokoleti racho. Nonzi aiwa unotinetsa nezino iwe tenga wega kana uchida. Anyway, good night guys. Bye. Take care. Bye bye. Good night. Bye.